2 people have died after a Zimbabwean private plane they were boarding crashed into Lake Malawi. Azvipere mushe muri Zimbabwe pane chiitiko choshamisa vanhu panikwa kuti aiwa Zimbabwean private plane inosangana netsaona aiwa webva yanowira aiwa mulake Malawi. Tsari na mashoko abuda nyorwa panapa ubva subscribe oleko turn on the bell icon. TV namwe gwamchinzi Mutakota District Commissioner where the crash happened, Ben Matengeni Tono, said the deceased include a Zimbabwean pilot and a Dutch national. The plane, operated by the Zimbabwean company Nyasa Express, also carried a Dutch female passenger who was rescued by local fishermen. The rescued passenger has been taken to hospital for treatment of minor injuries. Matengeni said that the bodies were recovered on Wednesday morning as search efforts intensified, he said. We mobilized the support of locals and fishermen. Thanks to the efforts, we were able to retrieve the bodies and the wreckage. The bodies have since been transported to a district hospital. Chitiko chinoitika aiwa chatoona kuti plane yenyika yeZimbabwe aiwa inoita plane crash inowira mulake Malawi zvashamisa vanhu vakavhunduka kuti kwetege dzemuZimbabwe dzochiita sei. Aiwa itsaona inosirisa kwazvo inoda kuti iri unexpected ende iri very fatal. Unoda kuti aiwa tichaona chikopo chechifambira mudenga saka tsaona yakadaro yasina netsaona dzemota dzoti munhu unokwanisa kupukunyuka. Chibodidze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi aiwa chavhundutsa vanhu chashamisa vanhu. Ndina comment section medu mutidze mafungiro enyu musaona subscribe kulike panchano turn on the bell icon.